wakabatira kaZimbabwe dzinosanganisira dzipi. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndakabata ndakapakatadza ndiri kubata kufamba nadzo dziri dzezvikoro muri yeZimbabwe dzakawandisa dziripo but nhasi ndombomira ndizvadzo ndichakuudzai mangwana tichienda kumberi tichiendera ndekupi papi wezve ndine nyaya muri yeZimbabwe dzinenge dzakwanisa kupinda pamutawa uzumba mwanakomana akatsika baba wake nemotokari kutuma baba wake nemotokari kuchikuka mbavhu nemakumbo ndine zuro uyo achizviziva mukunetsana baba kuchikoka mbavhu nemakumbo nhasi vabva vafa muchipatara paRenyati Hospital nematambudziko paSt Alban sabhuku bonde pane mushandi aripo ari kumanikidzwa nevagari vepo varungu vake kuti tiri kukumbirawo vhudzi rako tikwanise kurapisa makwai edu ari pana pasingaoni pane pamba pane makwai nembudzi hazvioni papurazi pamba pamusha mushandi uyu murume ari kunzi tipe vhudzi rako toda kurapisa makwai edu nembudzi edu dzisingaone vhudzi rako iwo ndirungura kurapisa murume apo achiramba kuti azviite ndine nyaya muri yeZimbabwe dzandakapakatadza ndiri nadzo panapa ndine nyaya zvakare yekuchinhoi yaamai vane mwanasikana akaroorwa pabarika iye ndiye mukadzi wepiri achisvika ipapo mwana womukadzi mukuru akurwara kupetera makumbo ari kurwara zvokurutsa ropa zvekuti anogona kurara pasi mukomana ane 11 years kutaka kuita bonde pasina munhu ari ega achipedza kudaro mukantarisa wiwi yake inenge iri yeropa ndokushevedzwa munhu mubatsirise vanhu vari kushedza mubatsiri kuti zviri kuitika panapa zvakaoma anonongedzwa nemubatsiri kunzi ei mainini haadaviri mainini anotanga kuti senge munhu ari kunzwira kure wabva atanga kuchema kunzi udzai vanhu vari pano kuti mwana wamai guru venyu chii chiri kumurwarisa anotanga kurutsa anotanga zvakare kukosora achirutsa kutanga kuita chimbuzi muhembe dzake anozotaura achiti hongu ndinoda kuroonora asi inini handikwanisi anokwanisa ndimai vangu mai vemukadzi uyu vachibva vadanwa Zimbabwe regai ndisiyire pakuti vakafamba ruvanzi amai vemuroora mumusha mana Tezvara varimba liseche vasina kupfeka kana bhandi vasina kusunga vasvika pangu yekuda kuroonora mwana uyu zvakadanga ngatisangane mukati ko pachigoma famu kana zve pachigoma famu vanonzi anonzi Langton Chingoma unokoka kunyarara zvako ikoko kune dzenyuwo ndakapinda mumusha menyu Chingoma uyu mukomana akabatwa uyu nenyaya yekubata mbudzi achiita madzimai pachingoma famu last time akamuba bhasikoro akabvunzwa nemapurisa paGlendale indava zvikanzi kwandafamba kure ini ndangofunga chero ndingofambawo nebhasikoro pandosvika ipapo ndobva ndasiya kuti ndichada kugara vanoda kusvisa nyaya pachimuti vanoda kubata bhozhongora munobatika sei icho kwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu ndichazotaura nemapurisa epabudiriro maererano nepamwe pane mumwe musha pari kupinda vana vechikoro chete ndo paunotorohwa nemadrugs varipo ipapa pamusha apa hapana vabereki apa ibudiriro 3 pamusha hapana vabereki paka vabereki ndofunge vakafa pane mwana firstborn aripo akatomboenda kurehab akadzoka iko zvinozve panongopinda muzera mukaona 19 years zvichienda kumberi atokurisa 14 15 16 17 vasikana munotovharirwa time ipapo vanotobva kune dzimwe nzvimbo kunana Glenview 2 Glenview 1 budiriro 1 budiriro 2 vachizopinda pamba ipapo panoitwa zvemadrugs baba Isabel mapurisa havasi kuzviziva regai katisvitse kanyaya kumapurisa kuitira kuti vaite sei vapindire panzvimbo yacho icho kwadi mukoma kembe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba inoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 namba yemusabhipa musatamba pairi kungondifonera tobva tatanga kupinda munyaya kana pachisvikika tobva tasvika ipapo takutoenda mberi nechibuti totsudzura tinotenda baba madhays akabuda kasomwaka ndiri kugogwe ndichiri madonje ndichibva kunochinja cheke yangu yedonje ndatenga matenda futo pane kataundiship kari padhuze kanonzi pamushamba painzi pakeni baba tichirova jive ipapo baba ndaifamba kaini maifamba diko jive ndaichedza kb kuchedza zvimwe zvekuti saka zvakaenda kupi kukura akabati zvirimo ndikada kuzopindirwa fanaka vanoziri kumutara mafunga baba ndaipiwa mari ndakarova kuti madhidha zoita kacheka masaidi right baba ini kahwani homwe kanika kari kumberi kuti unofamba kaisa chi ruoko muhomwe so saka maibhejerwa taibhejerwa ini mandasabhejeruka ndaitonzi taisa mari imbotamba vanhu vamboona anenge ari muridzi weshopu ovha kuti imboyeka kushopu kwangu right ndikangopinda imomo nevanhu ikoko
vakuti tiro vajaivhiwa kanzi mukomana akuru vajaivhika andizeva ndainzi severe chiunu severe mai pagoko musati maenda kupi kumangura aiwa ndisati ndaenda kumangura aiwa pagoko ndo parikazopedzesera andidika panonzi pamushamba padhuze nekwamakore nekwasikirete mabhiza ndo pa10 ofu tichibva paadhanga Isabel kwatakabva kure kani General Tondera iri maungadza Gaboni Viper Magonataniko General Shereni General Nyasha Makanyisa ninzoti murachipata chikachimuti musoro wemba Nicholas Zakaria the Kiama Boys Professori wow asi pane dzatiri kufambira pane dzatiri kutsvaga mushure merufu rwasenior lecturer Nicholas Zakaria pane vari kunyunyuta icho kwani mumuri pane zviri kunzi zvisiri kufamba zvakanaka ndo zvatiri kufambira aiwa zvinouya zviri muvanhu kana tazvibata tiri kukuzivisai muri yezimbabwe pane kuchema kuripo yes chokwadi saka tiri kufambira nyaya yacho rambai makabata chemuti tinenge tichikuzana kuti bviramira tani for papa Isabel yabva yapindira Isabel ichokwadi muri yezimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza ndekutsotsura dziri kuitika matima nawo senyika ino ndiro zuva rezimbabwe munenge makamirira makachibata muri mukati mekufamba nacho chikonzero chinowedzera dzinza uyezve kupfapfadza nekuputisa nekupwapwadza mukati mekudziri kuti vane zvavasingazivi mugosisa muri pedyo ipapo rega ndikuzivisei muri yezimbabwe kumatima nawo semuri ipapo uneto ari kure newe muchaire foni kana kumunyorera tsamba kana kumutumbira shoko asi shoko rangati ndirekuti wakagara naye pedyo ipapo wanga wamuzivisa here kuti udza ari pedyo newe kuti National FM ndiyo nefenyuro inoteererwa nedzimwe nefenyuro the whole nation on one station paka chinoi chako chinoi chiri kuti tani Zimbabwe nyaya ndiri kutaura pana pepa chinoi ndiye kuti kune murume ane vakadzi vaviri akaroora mukadzi wake ndokuita vana vake vaviri right ndokuzodanana neumwe mukadzi mukati menzvimbo iyi yaanogara ndokudana kudaro mukadzi wechitu uyu akabva zikanwa nemukadzi mukuru kuti murume wakarodana nemukadzi uyu nekuti mukadzi uyu aishanda pane rimwe bhawa kune imwe nzvimbo business center iri mukati mechinhoi murume uyu anomwa doro achienda ipapo achimwa doro kusvika danana nemukadzi anoshanda apa kusvikira mukadzi wake atoziva kuti aiwa murume wake kudonoka kuuya hongu anomwa doro but tikasvika pashopu iyi kana kuti pabhawa iri anoenda kuseri kwekaunda kana muri mufiriji anopinda ega achitora doro uyezve anotobikirwa ipapo saka kuuya kumba kungouya zvake but kumba kwatiwo nemumwe musha kubha pane munhu wari kufambidzana naye wari kupa rudo rwako kana uchitori wega hausiriwe mukadzi azvinzwa kusvikira azvibata mukadzi uyu ndokubva abvunza murume wake murume akatizvo haundibvunzi izvozvo ndiri murume pandakakombisa iwewe ndiye andakatibvunzwawo kuseri kuti wakombisa mukadzi uyu mukadzi akarwadzwa nenyaya iya ndokubva aenda straight kunoshanda mukadzi uyu ndoka ndokumubvunza kuti ndanzwa kuti munodanana nemurume wangu murume uyu akabata foni zvikanzi munhu uyu munomuziva here achimuratidza pik riri mufoni zvikanzi nemukadzi uyu ini ndinoshanda mubhawa sokupinda kwamaita imi mapinda muno mubhawa but ndikatobvunzwa nevanhu kuti munovaziva here ava mai ava ndinogudana ndikuzive but mapinda munomu nekuti ndinoshanda ndichiona vanhu vakawanda saka vanopinda munomu anogona kunge ari makastoma angu ende ndinotofarira kuti ndimuzive nokuti dzimwe dzenguva ndikati handimuzive anogona kurwadzwa naizvozvo akasatenga munomu auraya basa rangu rikafa ini rinobva rapera muri yakungefanisara ichokwadi handitika so zvadaro inzwa iZimbabwe zvadaro mukadzi uyu vabvunzana akati imi makana ndidana nemungu ndiri kukumbira musiyane nekuti murume wangu atori nemusha mwana wandakabereka kumusana uyu atori mwana wake kana ane zvimwe zvaanouya achisiya kunoku ndiri kukumbirawo kuti muri kushotesa vana kumba uko vanenge vachitofa nenzara mukadzi uyu achibva azoudza muchinda achibva atoti zvatodaro ndaitoneseka kuti mukadzi wangu angazviziva sei saka kana mukadzi wangu azviziva wakutofanira kuti uite sei uye kumba murume akabva atoti kumukadzi uyu wasiya basa wakutoya kumba ende inini ndichakuvhurira yako shopu asi mukadzi wake kutanga haana shopu ende chokwadi zvakazoitika ndezvekuti mukadzi uyu akabva ati handisiye basa kana usati wandivhurira shopu ndobva avhurirwa takshop avhurirwa takshop mukadzi uyu anga kutobva kutakshop akatozouya kumba achibva kutakshop ndobva auya pamba nyaya ndiri kutaura iyi yatori negore yaitika mukadzi uyu atovhurirwa takshop zvadaro mhuri yeZimbabwe inzwai auya pamba akutogara pamba atopiwa rumu yake akutogara ipapo mukadzi uyu
wewe wokutanga we angasingamhorosani nemukadzi wechituwo achiti makandiurayira imba yangu nevana vangu avachaone zvinhu zvakakwana nekuti mawanire emurume wangu haakwani vakadzi vaviri. So mukadzi uyu zvaakaita manje achibva aita sei? Nyaya iyi ndaibudisa zvichienderana nenyaya yatakamboita ine mukadzi akaroorwa akafira pamba mushure mekuti vamwe vane nyaya yakafanana naiyo chiti nyaya idzi dzakawanda pamakataura iyoyo makatosiya wedu. Inzwai Zimbabwe, nyaya ikataura pakutanga iri kuchimanimani chinzai zvazoitika. Mukadzi uyu akatoita mwana wake mainina vachibva vaita mwana wavo vaita mwana wavo paruvanzi vaingopesana vasingataure vese. Mwana wemukadzi mukuru achibva tanga kurwara anove mukomana anga achienda kuchikoro. Nyaya ndiri kutaura iyi mhuri yeZimbabwe yakaitika musi weFriday watapedza uyu mukati mukutovhura zvikoro izvezvi. Mwana uyu akaita zvekushedzerwa kubva kuchikoro ari kunzi mwana paakagara haachasimuki ndokunosimudzwa ipapo wanike mwana makumbo angopetena zvaari kana akagara achida singakafunya rusero. Vanhu vakataka vachimuseka vachiti ko chiko magara auri kuita ungagara here kufunya rusero kubva pacheya kuenda kunogara pasi kunofunya rusero. Wanike mwana atodza tisha vake andisi kutokwanisa matisha kutombomura kuti sumuka mani uende kune vamwewe wanike mwana akangogara kusvika ashedzerwa vabereki vake kuti vatomubereka zvakatomunetsera kuti makumbo akafunya rusero abereke kumusana. Ndokuta kutsvaga mota ngoro ndokutakura mwana ndobva vaenda naye kumba. Vaenda naye kumba mwana achisvika kuya mwana uyu akuita sekunonzi atanga kutoti muhembe dzake akutozvimesa muhembe dzake achatokwanisa kubvisa hembe kuti aende kuchimbuzi zvese wiwi akuzviitira. Vakabva paari wanike mwana akurara pasi but makumbo ake akapeteka kudaro akuita sekunonzi munhu ari kuita bonde pasi. Apa nechi 11 years ari mwanakomana akuita bonde pasi vomubata kuti vanhu vauye kuzoona mwana. Pane vanhu vakasiyana vanyarikani vachiti achita pasi kudaro vakati chechiri kuitika mwana uyu ari kungochema but mwana aizotaura manje achiti inini pane munhu wandiri kuona ari kuuya kwandiri but kana munhu uyu ndamuona ndinotaka kumuona ari mainini. Ari ani? Mainini. Okay. Mukadzi mudiki akauya pamba but pakupedzisira ndinozoona ari munhu ati kurei avachisiri mainini. Paakataura mashoko aya vanhu vakati mukataura saizvozvo pane mutemo kuti mukanongedzera munhu inenge iri mhosva uyezve muri pabarika imimi vanhu havazvitore senge chokwadi chikonzero. Amai vemwana uyu naamai mukadzi wepiri akauya vagara vawirirana nokuda kwemurume hazvibudisi zvechokwadi madii matsvaga mubatsiri. Murume akaramba kutsvaga mubatsiri akatsvaga mubatsiri uye hama dzemurume kusanganisira hama dzemukadzi ndobva mubatsiri auya navamwene amai vemurume vakati zviri kuita muzukuru wangu azviite mwanangu ndichakubatsira kana iri mombe yangu ndichatengesa. Asi murume aisafanira kuti hana mari chikonzero atori neshopu yakavhurira mukadzi. Mubatsiri auya kudaro vanhu vakaungana murume akamboda kuramba kugara ipapo zvikanzi nevamwe ukama shamari wauda kuti kona haungabvi panapa iwowo ari mwana wako ari kurwara. Asi zviri kuita mwana uri kuzviziva here kana kuti uri pazviri kana kuti munhu akakanganisa izvi kumwana either ndiwe kana kuti munhu ari kuzviita muri kuisira ndokubva agara. Iye aingoti amashoko anotaurika panapa ndiye barika riri panapa. Anditika mubatsiri auya ipapo vanhu vagara paipai mubatsiri kuti basa rake ndokutora tsvimbo yanga nayo ndobva anongedzera. Akataka kunongedzera umwe munhu ari munzvimbo imomo asina neukama kana kuti afanana nemuzukuru ane ukama huri kure anganzi ngaagare padare iri semuzukuru kana sawira wekuti kana pane mashoko aringa aripo anenge achinyutiraiza zvekutaura vanhu vangopinda mukufara vaite basa ravo kuti mune zvakanaka. Ndokuzvinongedzera mukadzi wepiri paakanongedzerwa ndokutanga kuchema ndokutanga kurutsa akutanga iye zvakare kutozvimesa hembe dzake kunge zvinoita mwana uyoyo achibva tanga kuchema achibva nzi imbonyarara kuchema kwauri kuita udza auzivi here kuti mwana uyu ari kurwara nei. Achibva tanga kuchema kutanga kubuda dzihwa amboita singari kumaramara pasi achita singari kuchera pasi vanhu vachiti batai munhu chatura ndechekuti ataure zvikanzi ndikakuti roonora mwana hukwanisi kuroonora mwana chikonzero ndiwe unokwanisa kuroonora mwana ende zvakaitika pamwana uyu unozviziva. Zvikanzi achibva famba kuenda pamwana akamira akatarisa mwana achibva anomira mwana akarara ari pasi achibva ati gumbo uku mwana ari pakati arizama kuita sezvikanzi pane zvandiri kuzama kuita but zviri kuramba kuita. Zvikanzi kuroonora mwana ndinoda but handikwanise kuroonora nekuti zvakaitwa pa zvimwe zvacho handizvizivi nekuti zvine aita kumberi kwangu asi ndaivepo ndini.
zvikanzi anokwanisa kuti aronore mwana uyu ndaamai vangu, amai vake, amainini vavo, amai vake. Zvikanzi amai ngavashedzwe nekuti vanogara munzvimbo iyoyo. Akaroorwa musemuvhileji imomo. Amai vachibva vashevedzwa. Amai vashevedzwa vasati vasvika zvikanzi ndomubatsiri, ndiri kukumbira kugeti kwenyu pane zvandoda kuita. Ndobva pamwe mwanasikana anouye muzukuru wepamba zvikanzi enda unobata gati remvura iyi. Kana vakupinda kugeti uva mwaye mvura. Vachibva mwaye mvura vachipinda vachingwe mwaye mvura chete kwakubvisa hembe dzese kusara vari mariseche kufamba kuya vasati vasvika kugara pasi kuti vaudzwe nheri panapa ndiye ika. Vachibva vaenda kumwana ndokunotanangira mwana ivo ndikubva vaita mwana wiwi. Zvikanzi nemubatsiri musataura navo kana kuti munzwe mashoko anobva kwavari. Kana vataura ngavataure vega, musavataurise mashoko kuti muvapindure imimi, nokuti zvavava kuzoita panapa ndezvokuti ndaona zviri pavari kana tichinge nazotaura navo vane mashoko avachataura asi neine pano, but zvatiri kuda isusu ndezvokuti mwana aite sei, aite zvakanaka. Vachibva vasvika vatanangira mwana ndokuitira mwana wiwi. Zvakarwadza vanhu vakawanda. Mwana akasashanyarika. Vachipedza kudaro vachibva vabva ipapo ndokunogara kunenge kudhuze nekugedhe vakatarisa kune vanhu vakashama. Mwana wavo kwakusimuka, mwana wemwana wavo muzukuru, mwana wemwana wavo, kwete mwana wemwana uyu ari pamba, nokuti ari pamba apa ane mwana 1. Umwe mwana wemwana wavo akaroorwa achibva adzoka pamba ari munzvimbo imomo ndiye akamhanya nezambia akanofukidza. Vachibva vati ndiri kukumbira kuti ndisataure nemi, zvamada kuti ndiite pano ndauya ndaita, mwana wenyu ndaroonora. Mwana wenyu aripo ipapo, kukwenya kwaari kuita ari kuvaviwa nezvandamuita, asi achipedza kuvaviwa achipedza kukwenya anenge atori munhu aripo. Saka ini ndakuenda zvandinazvo nezvandiri siyanai neni, ini ndapedza nezvamandidana. Vachibva vatoenda. Mwana uyu akasara achikwenya mukomakebhi, achipedza kukwenya ndidika akazosumuka ega kumhanya kuti kutsvaga mvura mumba yokuti azvigeza achiti zvandaitirwa zviri kundivava. Achibva tanga zvikanzi nomubatsiri ndiri kukumbira kutakura mwana ndiende naye. Kana ndaenda nemwana ndichazokuudzai zvekuita. So mwana akatakurwa nomubatsiri, paakatakurwa akatotakurwa achitofamba, achitofamba ega achibva aenda. Zvikanzi ndati panapa pamba musataura nyaya izvi, musapikisana nevanhu, musataura nevanhu. Kana mune dzimwe nyaya dzamuri kutaura, taurai nyaya dzenyu. Ndichadzoka musi wechitatu. Kana muchida nyaya iyi ndio pamuchaitanga. Vakaenda. Saka izvozvi angori mazizi ava vepamba apa vari kungopesana, maiguru namainini vari kungopesana asitaurisana. Hama dzachona nemurume wachona vakanzi musataure muzokonzera kufa kweumwe munhu, kwete mwana but pane anofa pa. Saka imi munyararai, chitatu panichadzoka ndotanga nyaya ishi. Ya ichi choda kuwachwa. Murume akatadza kuhandla ishu yake. Ichokwadi. Iye anga ane mudzimai, anga ne girlfriend yanga ida kuroora, akatanga aitaka kuti mudzimai azvizive ono confront a girlfriend. Pakazoziva kuti mudzimai enda kugirlfriend zvikanzi accept. Yes. Saka iwe ichita sei? Chienda uya kumba. Saka ndiri kuona mukoma KB kuti vakadzi vakawanda kunyanya vepiri ava zviri kutokonzereswa nevarume. Yatakaita zvakare iya murume futi akati ende ikoko. Yes. Anzi ndakuda kuuya zvikanzi iwe kumba ukuzive. Akuzive. Uyu wanhasi zvakare zvikanzizo kana watonangwa uya. Ende sezviri kuitika zvine noise mukati, zvine rufu pakati. 0713938538 mabwezi na 0789600748. Mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsudzura tsudzika matima nosenyika ino. Wamukaseiko simusaseiko wanoshinza kuti betsa njiri ari pamukanda bhutswapo. Wamukaseiko Cecilia Banda chenge masara madambose. Wamukaseiko iti the muzimba kumbete bitsere kwa bulawayo. Chimuti wakabata chadhogodha mimba yebere edibo mandu chitoba kufandi mwari. Wamukaseiko Wasu pa Glenville pakabata chimuti sababa. Wamukaseiko Isaac Ndevu Wasu kana mutara wangu Dani Chiku chimuti wakabata kuti dze. Kwanzi izo na Mike Kimberly vari pane mbudziya pa rest camp chimuti wakabata kwanzi ndinenge chibata kuti dze. Ndiriko ku Midlands ndakachibata chimuti. Kwanzi izo Zimbabwe vuziya kuti muri kufamba neni ndakabata chimuti chikonzero chiri kutopisa kuti baba muri ya Zimbabwe ndine nyaya panapa yandinayo yepa Major Brown yemukomana. Nzvimbo iyi yandiri kutaura muri ya Zimbabwe, nzvimbo iyi vanhu vanoita tsika yokuti izvo pari pafamu. Kune vanhu vakarimapo vanotora mbudzi dzavo vachienda kunodzisungirira nokuti ivo vanoda kuenda kumunda vane mabasa vanoda kuita. Vanotora mbudzi voisa patavo vonosungirira. Mbudzi inosungirirwa panenge paine sora nehuswa hwekuti inenge ichifura. Vakaona kuti hapachisina chikafu vanotora zvakare mbudzi voitora unosungirira pane imwe nzvimbo ichifura, ivo vachiita mamwe mabasa kana kuri kumunda vachishanda. Pane mukomana
aita tsika yekuwanikwa achibata mbudzi kuita madzimai, achitora advantage yekuti mbudzi idzi dzinenge dzakasungirirwa. Mukomana uyu akura sei? Mukomana uyu angangoyo kuma 24-25 ava murume ka? Ana mudzimai. Ave murume ka? Ave murume. Saka zvakaitika kutaura kuno hunyoro izvezvi nezuro akabatwa zvakare mushure mekuwanikwa zvakare achiita zvakare mbudzi saizvozvo ndokubva abatwa kusanganisira mapurisa emuvillage nevamwe vanhu munzvimbo vane mabasa anotozivikanwa vakaenda naye kumapurisa asi akazi kekutanga. Okay. Murume uyu aigara achibatwa achirohwa osiwa kadaro. Mbudzi dzaaganga nadzo dzaakutodarika mbudzi dzinosvika kuma 7. Ipapo paMajor Brown. Ende mukomana uyu akabatwa vaimurova, vamubata ndiye aitotanga zvakare kuita zvipakira nevanhu asi abatwa achiita mbudzi mudzimai. Ende mukomana unzi dambudziko rake rakatanga kubva mazuva akafa baba vake. Ende mukomana uyu zvakaitika zvakare nezvokuti akambosvika pamashops achibva aona paine bhasikoro rakanga riripo ndokutora bhasikoro iri achibva toka kuchovha achibva toka kufamba naro achibva azobatwa ukaiswa kumapurisa akabvunzwa nemapurisa sei votora bhasikoro remunhu zvikanzi kwandinenge ndafanga kwange kuri kure saka makumbo anga akurwadza ndanga ndichiti ndikafamba nebhasikoro iri ndikasvika kumba ndopamuzara wangu ondidzorera hakuzi kuba asi kuti ndinenge ndaneta. Amaiwe. Saka nezuro akabatwa ndokubva aendeswa kumapurisa asi vari kuchema vachiti nhasi amuka aripo zvakare akadzoka aendeswa kumapurisa ekuGlendale. Saka mbudzi dzawanda vari kuti idzi ndudzavari kuziva idzi dzavasingazivi havatozivi kuti ingane. So mbudzi idzi kana kuri kufa kana uri usavi izvo zvitakabva mukrisimasi kutori nedzimwe dzakatodii dzakatoshinwa nadzo vamwe vakatouraya dzimwe vapinda nadzo mukrisimasi. Mbudzi yakaitwa mudzimai nemunhu inodyiwa here nyama Apo nengosingazivi baba Isape. hauzivi Panobatwa achishina nembudzi anenge ari pai. anenge ari mbudzi dzinosungirirwa. Handiti vanhu munototsvaka kuti nzvimbo iko zvinokuri kunaya mvura nzvimbo iri sora ndeipi munosvika musungirira mbudzi vokuti inenge ichitenderera ichifura ipapo mukaona papera sora mutsvaga vamwe muisungirira nokuti zvakaoma kuti mutsvage munhu anofudza muchida kunoenda kumunda. Saka ivo vanongotora mbudzi vodzisungirira chikonzero kaita sei vanenge vachienda kupi kumabinda vachingondochinja chete pairi mbudzi. Ko avo vakambomubata achishina nembudzi vakaita sei nembudzi dzacho? Vakangota zvekungomurova kuti siyana nezvauri kuita ende mbudzi dzichiva nadzo. 0713938538 pabodzi na 0789600748 munoti kudini kone chekuGlendale. Ende pandanga ndasiya pamwe mhuri yeZimbabwe akatombobatwa mukomana uyu achibva anzi ngaendeswe kuna madoctors aonekwe kuti ari right here njere dzake. Shoko rakadzokeko rinonzi iye vakamuona kuti pfungwa dzake atori munhu ari right. Okay. Vachimubvunza 24 years izera rokuti unogona kunge waroora topfimba mudzimba utotaura nawo ari kuti kudini ipapo hana mashoko andotanga zvibhakira kuvanhu iye chaanoda imbudzi mbudzi mbiri yake ndembudzi. Regai tizonzwa vateerere kuti vanoti kudini. Mudi yeZimbabwe namba inoti 0781 150 770 0781 150 770 kana 0714 204 235 0714 204 235 ndinovimba ndizo namba dzacho. Tinotenda tinovimba kakuti zviri kudekedza kwamuri ikoko Premier muona ari mukati mudzidzisi wacho asipo. Mudzidzisi asipo mapurisa vakatozoita zvekupwanya dho kumuona ari mukati. Vapurisa paya vanga vasina kuteeresa zvinhu zvakakwana. Vakatozoona kuti mumba imomo murume uyu paakapinda akatobika akadya ari mumba imomo akazobatwa ndokuendeswa kumapurisa ndobva aenda kukoti. Aenda kukoti akataura mashoko akabvisa bheu akabuda panze asi akataura mashoko ekuti ndanga ndine vamwe vangu ndo vasiya vandikira but panyaya yekusiya kirwa imomo mudzidzisi ari kuti kii yangu inini ndo yamakapaza. Akakirwa ndiani? Makeys anga asiwa nemudzidzisi ndiwo akazobrekwa nepolisi kuti vapinde mukati kuona ari munhu. Mushure polisi yekupiwa mvumo nemuridzi wemba kuti kana muine munhu itai kuti muone kuti mumba munani akasiwa nani endi makeys wakamawana kupi. Saka iye ari kuti iye ari kuti ndakapinda mumba umu nevamwe vangu ndo vakasiya vandikira imomo. Vakakukira nekii ipi nokuti kii yakazobrekwa ndo yemuridzi akasiya kii. Ende maida kuitei mumba memuridzi imomo. Saka ane date raari kudzoka kukoti. Ndobva hapo muchiweshe semuvillage semusabhuku nyaya yababa vekuda kubhinya muroora vakamukanda pamubhedha vachida kuita bonde nemuroora pavakabatwa kubva muchibage
vakabva vapinzwa mukati ndobva vaenda kukoti vakakumbira bhel ndokubva vanyimwa bhel vane dhiti raudzoka zvakare kukoti vari mukati izvozvo. yes ya pakaipa 0713938538 nditenderere muri yezimbabwe ndiri mukati mekupfapfedza mukati mekureva suri kuitika matima nawo senyika ino paka odzi ndokune mwana ndowakasara dzinza ravo but ivo vachigara pasentinari ndo pakaitika chinhu. Inzwai muri yezimbabwe, mwanasikana achigara nevabereki vake munzvimbo inoshevedzwa kuti iyo sentinari achienda kuchikoro ari form 3 ane 16 years ndo paakatanga kunzwa kuti ane munhu waanorota achiita bonde naye. Iye musikana but anorota achiita bonde nemukadzi, iye ari iye murume. Okay, iye mukadzi but airota akarara nemunhukadzi pauviri hwavo, iye ari iye murume. Ndo pakasema kuona kuti ko dzimwe dzenguva anoona ari murume, dzimwe dzenguva anoona ari mukadzi. Adaro musikana uyu haana kukwanisa kutaura pamba, vabereki vake vakutaura nemukoma wababa anova ndiye ane mwana izvezvo, mwana ari kugara kwatete. Vanoti ivo vakudzwa nababa vemwana uyu, vanoti chandakatanga kuona pamwana ndisati ndaziva kuti mwana uyu ashanduka, simba ranga naro nebasa retaipi yebasa ranoda kuita. Mwana koma nemwana sikana vanosarudzira vega mabasa kuti uyu zvinoreva basa rechirume, zvinoreva basa rechikadzi. Ndaingofungidzira kuti maybe munhu ane simba rake kana munhu anobasa basa rake. So musikana uyu haana kukwanisa kuudza vamwe vana vepamba, haana kukwanisa kuudza vabereki vake, akaudza mukomana webasa wepamba kuti shamari ini nezvinhu zvangu zvamira zvakadai. Mukomana uyu ndiye akazoudza vabereki kuti mwana wenyu amira akadai. Ndobva abvunzwa, but anoti iwo mwana uyu ataura nyaya iyi, baba vakamuti izvo, iwe taura nyaya ukaita iwe. Ende pakazobuda demo mwana uyu achidzingirirwa chinzi taura nyaya yavo chii chakaitika. Mwana ndapana chandoziva, ndokubva atiza, ndokubva aenda munzvimbo yeBeatrice kunova kune vamwe veukama. Alright, aenda kunzvimbo yeBeatrice ndokuzobva kuenda kunonzi kwaodzi kunova ndokwaari izvezvi. Kwaodzi uku ndokune family nedzinza rakawanda ririko ikoko. Vanoti iwo vaungana vachibvunza mwana uyu ane nguva yekuita murume, ane nguva yekuita mukadzi, asi nguva yakanyanya inotyika paari ndiye kuve murume. Ndovabvunza, nhai baba, mwana uyu iko zvinozvi anogara nevanhu vakaita sei? Zvikanzi zvakare nyaya yakakuitisira baba vacho kuti zvaari kutaura ndezvechokwadi, uyezve amai pavakaudzwa vachizoudza baba ndiye kuti mwana uyu upenyu hwake hwese angasingagezi nevamwe vana. Okay, upenyu hwake kumuziva angasingagezi nevamwe vana, anogeza ega, uyezve pakunorara haabvisi hembe dzake. Hei, anongogara akadaro ari ega. Saka iko zvino zvimanje kwaari kugara uku, ari kugara kumba kwambuya. Achigara ikoko vana tete vanoti iwo nhengo idzi dzinotoonekwa feya mukamutarisa sokuti nhasi mukadzi, nhasi murume, asi nguva yari kugara mazuva akawanda anenge ari murume. Asi murume mukadzi wake uya waakatanga naye kubva paakazoona kuti ari kushanduka nanhasi ndiye munhu waanotamba naye. Vamwe vese yokunzava haana wakasangana naye, angave musikana paanga ari mukomana, paanga ari musikana ari mukomana haana mbogara sangana nemukomana. Uyezve paanomboita mukomana apa kufamba chekufeya haana munhu wechikadzi waakaita naye bonde kana kukombeza. Asi waakagara achitamba naye kuhope uyoyo nanhasi ndiye murume wake, ndiye mudzimai wake. Vanofambidzana panyama here kana kuti avo ndiyo zvinoto chete, asi zvakubuda paari hazvisi zvokuhope, zvakuonekwa nemaziso. Ende mukaona chimiro chake anotofamba senge murume. So baba vaine nyaya izvi vachiti mwana atizira kwatiri hatingamuregereri, tinoti abatsirwe. Ende vari kuti hatisi kunyara nemwe nzvimbo matiri kugara hapana asiri kuziva, vanhu vari kuzviziva. Ende iye musikana ari kuti anofungidziro yekuti ini ndogona kubatsirika, aiwa ndakasununguka, ngauye ndibatsirike. So nyaya vauya panapa ndiye kuti Zimbabwe mari iko zvinozvi vane zvishoma zvavamboita, vari kutenderera. Hamene kuti ari kufungidzira kuti anogona kubatsira mwana uyu munhu akaita sei. Tinombonzwana muchiteedzera
kuti kwakati kwaitika zvakati vamwe vabatsirwa. Mwana uyu tinaye, kana mukada kumuona kumutarisa zvaari mozopupura zvakare muchiudza vanhu kuti inini chokutanga musati batsira munogona kumuona mwana uyu mogutsikana kuti nhasi murume, nhasi musikana, nhasi mukadzi, mangwana murume. Wozotorawo time kuratidza kuti iko zvinozvi adzokera vanhu. Chatiri kuda ndechekuti anofanira kuti aite mukadzi, ndo zvaakazvarwa ari, zvatinosiva vabereki vake. Right. Muchitaura nevabereki kana kuti vakuru vaunza nyaya iyi kuNational FM vari kuti vachimutarisa kana ari murume nhengo yechidzimai inenge iripo yakavanzika here? Aiwa, panenge pane nhengo imwe chete inenge yatodisappear, atochinja atiwe murume, otochinja atiwe mukadzi. Kwete kuti ipapo ndabvunzisa semabvunzira muri kuita ipapo. Aiwa, hapana kushanduka kuya zvokuti aiwa iyauya. Aiwa, nhengo imwe chete iyoyo ndio inoshanduka, achita murume, achita mukadzi. Hey! Ende vari kuti vakasununguka mukoma KB kubva kuvabereki vacho nekuti vanga vachiti mwana wedu ndiwo atinofungidzira kuti anozokwanisa kunyara. Nenyaya yekuti ari kuti ingawane mandiri kugara muno ndiri kuzivikanwa, ndaifanira kunge ndiri kumbe kuvabereki vangu ndakatobva, ndichasvika kupi, ndichagara kupi, uye zvachatida kugara neni ndiani. Vakambokwanisa here kufamba sezvo mataura kuti vakambofamba, asi dzimwe nguva zvikwanisiro zvekuti varambe vachifamba ndo zviri kunetsa. Mukufamba kwavakaita pane here zvavakanzwa? Zvavakanzwa zviripo, but havana zvavatiudza. But nyaya vari kuda hombe ndeyekuti tinogona mukufamba kazhinji munounza nyaya dzinokonaniswa. Yes. Yekuti unogona kunzwa kuti baba vako, muzukuru wako, kana kuti munin'ina wako, asi chatiri kuda ichi ndechekuti mwana aite sei? Mwana apore. Kana aripo anogona kutirapira mwana. Ndio zvatiri kuda. Tinotenda Zimbabwe kana kune vabatsiri vanogona kakurapa mwana uyu. Makasununguka kubata baba Isabel Bhozongora Washington Marimira kuitira kuti akusvitsei kune vari kugara nemwana uyu, mumubatsire. Kana mamubatsira takasununguka kuzokutendai pano paNational FM Radio. Baba Isabel, vanenge vachidaka kukubatai, vanenge vachidaka kusvika kumwana uyu vanokubatai sei? Icho kwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kusvika pamwana uyu, kunyangwe makandifonera ndinokupai nhamba dzevabereki vacho. Nhamba dzevabereki vacho ndinokupai, motaura nevabereki vemwana, mowirana kuti musvika sei. Kana muda tiende pamwe chete, toenda pamwe chete, tosvika panzvimbo, toona mwana, tose towirana zvataona, tigozowirana zvakare kuti mapurisa. Right. Ende iye achipupura nemuromo wake kuti aite sei? Apora. Vabereki vakopupura zvakare kuti mwana aite sei? Apora. Tinoda kuporesa chaiko. Right. Nekuti mwana uyu paari pakaoma. Nhamba dzangu dzefoni dzinoti muri yeZimbabwe 0771 545 025 0771 545 025 0714 25 2504 0771 504 205. Nenhamba dzinoti izo 0736 26 35 36 0736 26 35 36. Musabipo. Tinotenda. Regai tinzwe vedare. Munofunga kuti ringa nokuti chitunha chine kodzero yacho achingotakurwi kusvika vagadzirisa zvese vachibva vati iwo vakuchienda kwachihota kunova ndokumusha. Vakwira motokari vaenda nemunhu kumusha, vanhu vari parufu vari kuchema. Kumapasti 9 dzekuseni pana mai vakaonekwa vachinokora ivhu padhoo remumba mune chitunha. Ndeve ukama here kana kuti havasi ukama. Okay. Munhu angouya pai parufu asi ari mugaro muchi wemunzvimbo. Vanhu vaona mai vave ndokuzobata mai vave. Ko mai, zvinhu zvamatora izvi mazviita sei? Ndangotorawo chichi. Alright. Vatorerwa ivhu rerenga ndobva vagaragara kumapasti 2 zvakare. Mai ava vachibva vaonekwa zvakare vatora ivhu vatoisa mune rimwe bepa. Vanoziva flower, imwe kambani yeflower ine bepa rayo ndio rakatonyorwa kuti Bhozongora flower. Okay. Ndio mavaisa imomo. So pakutanga paipe pakasiwa vanhu vakanzi vamonitei mai tarisisai. Vatarisai nokuti vane mashoko vakataura kungoti vakazvikavhira vanhu vakati alright. Ndobva vanzi tarisisai. Ndobva vazobatwa zvakare vatotora ivhu riya vatoisa muhembe. Svikanzi mai imi munotora ivhu iri chii? Mai ava ndobva vashedzerwa sabhuku nevamwe. Svikanzi vanitaurei nyaya yenyu. Svikanzi namai ava regai ndikuudzei, haizi nyaya yekuti ndatora panapa pazvinhu zviri kuitika izvi. Vane munhu wavakataura kuti kune munhu akandirwadzisa, ende kutori nevhidhiyo rimwe riri kuteerera rine chimwe chikamu chemamwe mashoko mbuya ava vachitaura.
mbuya ava vana murume vanogara vega. Munzvimbo mavanogara umu mune mukadzi wavakataura kuti inini handina kunokora vanhu vese, kunyange pachitsikwa nevanhu vakawanda parufu. Ndiri kunokora mukadzi nhengi. Murume uyu mukadzi uyu akandirwadzisa, ndakasara nechitambura nevana. Iye aita sei? Anditorera murume wangu. Hey, So ndiye munhu wandiri kuda sei? Wandiri kunokora tsoka. Apa pakaitika zvinhu izvi, pakataka kuzviita zvinhu izvi kumapasti 9, mukadzi uya aitaurwa uya akauya kumapasti 2. Asi vakanga vatonokora kudhara. So vanhu vakanetseka, ndobva vatorerwa ivhuri ariya. Mukadzi wavari kutaura uyu haagari munzvimbo yekwachihota wavari takamutorera murume wake. Mukadzi uyu achibvunzwa anoti amai ava vari kunyeba, mashoko avari kutaura haaziriwo, nokuti murume wavari kutaura kuti inini ndakavatorera murume haasi murume wavo, iboyfriend. Murume uyu iko zvinozvi anogara kuBeatrice, nenewo kuBeatrice kwacho ndo kwandinogara. Saka murume uyu wavari kutaura haasi murume wavo, iboyfriend. Murume akati achindikombisa wenini. Asi mashoko akuchitaurwa nevanhu vanoti iwo zvakaita mai ava ndizvo here zvokuti mai ava vanouya kuda kuzonokora tsoka yemunhu parufu panotsikwa nemakumbo nevanhu vakawanda. Ko wakadini kuenda kumba kwaanogara? Ende mukadzi uyu haasi kwachihota. Mukadzi uyu anobva kuBeatrice. Kana achienda kwachihota anenge achitoenda kumba kwababa mukuru wake kunoshanya. Ende nguva yakanokora mai ava tsoka, mukadzi uyu angasati asvika parufu. Ende mukadzi arikuda kunokorwa uyu haasi mugari wemachihota, aitoshanya nevanhu hama dzakashanyira sizvo vachida kurufu, akati handiitisi. Hey, So nyaya iyi yatova matsangedzimuso, yakaenda kwamambo, yakaenda kwasabhuku. Sabhuku ari kushedzera kuti inofanira kuti iende kwani? Kwamambo. Sabhuku hapana zvavakatonga. Iko zvinozvi mashoko avo, pane mamwe mashoko ekuona kutoti mashoko akadaisiwa anonetsa. Ivhu rakachengetwa. Ivhu rakandwa pasi, rasai pasi. Asi vanhu vanozofunga papai manje kuti aiwa tingasingafaniri kuita sei kurasa. But manje pane mavhidhios manje. Alright. Atoripo izvo zvamwe vachitotaura kuti inini ndakashungurudzwa nemunhu uyu. Dai makanga muripo pandaishungurudzwa ka mamusingamuzivi. Patori nemumwe munhu pavhidhio aitomubvunza kuti amai imimi zvamuri kuita izvi zvinoratidza kuti mabasa eusiku kunokura tsoka. Kana maenda nayo tsoka muda kunoidii munhu wacho muchimuona. Asi munhu uyu maishanda mese iri mabasa pamwe eusiku vakati kwete handizivi iye kumba kwake kana aita mabasa eusiku, but ini ndangotura tsoka chete. Vedare 0713938538 ngatibatsiranei chihota kana muchitibata please pindai muchirongwa. Ndozvakuti centenary chimuti chinobata, pindai muchirongwa tibatsirane. Icho chekucentenary chiri kutyisa chokwadi, nokuti hazvisi nyore kuti munhurume ashanduke kunze ave munhukadzi, nokuti munhu akadaro ukama hwake hunonetsa. Kune dzimwe hama kunyanya pakutaura nyaya mukugeza, mukugeza macho hanzi zotomuremera. Dai vamubatsira vazama nepese pavanogona, nekuti hazvishamisi atori munhu mupenyu ari kushereketera mwana asina mhosva. Kanyemba mutsa John Komo Stole Esaka Nengoni Miriam Charova Dzalaki Makanjira Tindo mwaudzi pane pandakasvika ndikavashaiwa. Asi chandakagona kungoita chete kungofamba kusvika panzvimbo ndikapedzesera kusangana ndikatsika ipapo ndikataura mazita avo. Ndiri kutsvaga iwakomana mucheki wakaruza. Muri kuti tani, muri kuti muri kuparasa, muri kutsvaga Tindo Tendai Masenu mucheki mukuru. Yes. Alongside Adala Trimota Tsoka. Kwakanaka here. Ipapo ndikangozoti cheu ndobva ndangoona mota yemudhara boss zvemunyatiri kurova pasi kusara ndega. Kwese kutsvaga tsoka kwese ndengoona hapana munhu. Vanhu vari kuenda kupi kwamaiva tsvaga iko? muHarare. Ko bosi zvemunyati vanga vari kupi? Ndakangoona mota yako yepa. Kutoti tsiyo. Siyo. Kutoti phone not available. We not receive call. Aiwa tinotenda. Tindo Tendai Masenu mucheke mukuru alongside Adara Tremota Dzoka. Muri kuparasiwa, muri kutsvagiwa na baba Isabel right. Nokugadzisa nyaya yake yebarika mune zvakanaka. Mune zvakanaka chezvichamwadi tatiti abarika zvakadai zvikuzvitira zvakati zvine reason nekamukati akuzvida kungofara chete. Haona kudhara mabarika aitiwa kuti pamwe mahwesi vanogona kuti nini handichakwanisi kuita vana saka tsvaga mumwe mukadzi. Hwesi aitobatsira kutotsvaga mukadzi futi aitokubatsira.
Aizvo hazvina kunaka izvi zvinokonzeresa mangwana zvezvokukosta ende pakati ndopo unozonzwa kuti murume azvisungirira azviuraya unenge wakundikana. Aiwa tinotenda waita basa Alec Gweja, regai tinzwe kuti vamwe vanoti kudini. Ufiwa nomwana atora mukadzi womunhu zvakazofamba sei baba Isapo? Atisati tanzwa mukoma waGweja kuti zvakamira sei. Handiti ka? Aiwa tino rikiti bvu. Ataura chokwadi Gweja. Paita munango pantedwe. Hello National FM. Boja na kebi. Yes mukoma wangu mamuka sei. Mukama mukao. Tibatsire tinzwe hapo. Zvakashata zvekuti iwe unoti kazi unaye wakunobatana nemagirlfriend ko mwana apinda papi kutanga pakukwatisa mwana mai. Saka akatadza panyaya iyi ndiani naye ndarongo. Apa murume kandi akatadza bhuzi unotora na unokoromora nezvimwe zvinhu ezvo wakunokwatisa kuti mwana. Pamwe angachida kuita barika zvi. Aiwa barika rinoita munhu zvakanaka mukoma kebi. Aifana kuita sei? Apa kana ita zvibarika unozotaura mushe ugaya utaura mudzimai wako zvakanaka. Chione uyu nyakuuya uyu akunoda nokushereketera mwana uyu. Zvinoreva kuti izvo. Naye Mr. Chimbowa, kana imi mukaita girlfriend, ndizvo here kuti mai Chimbowa vanofana kuenda kunoona girlfriend vachiti kudana nemurume wangu? Hakuna zvakadaro izvi vararaya. Hazviiti ngavaite zvidzandinoita inini mukadzi wangu. Imi munoita sei mimi? Kuwirirana mushe zvese bo. Hapana zvekuti ndinobuda panze ndoboita zvisina basa hakuna zvinoita mushoora. All right. Imimi zvezvikuzati baba pati muna mai pa. Baba nhingi. Munenge chii chiitika zvimushonga zvinokupai. Mukazofunga kuti makuda kuita mudzimai wechipiri muchagara pasi here namai Chimbowa muchitaura navo. Kana uchidaita izvo unozogara pasi wotaura naye wobvuma mowirirana mushe mwe. Ko vakaramba. Unongosiya. Imi muchida. Aiwa mukadzi munofanira kumurespecta. Mwana umwe munhu wofu. Saka kana muchiti mukadzi akaramba siya kureva kuti anofana kuda mukadzi kwete mimi. Aiwa inini handini matiro kutogara pasi nowirana nawo handiti. Obva vati hazviite. Saka kuona zati hazviite unongosiya inini respecta mukadzi wako. All right. Chokwadi boys kana daro ngoichomudhera. Ndikawana kebina boys. Ndo vanondibatsira mai Chimbowa wewe. Ndaita sevanomhanya ndivo. Okay. Saka zvekuti vanofunga vasaite sezvimapostori kwamwazha ekuti vanzi 4-5 vakadzi. Aiwa vane mvumo yacho ndo chitendero chavo vanobvumirwa. Saka ndati vasatedzera avo handimaona matauro chitenderwa. Kuratidza kuti zveshe zvinotozikanwa. Chokwadi. Endi mutemo wemunyika munomu haurambidze kamurume kakuita barika. Aiwa urambidze zvavo ndati kugara pasi vatataura ziya muchiwirirana mune zvakanaka. Ndochokwadi bozo ese oneko mwana zvangaita. Ende kusati ambuya oneko maresearch onekwa zvinobuda izvo. Ndo zvakaitika. Ufitika ndo zvakafanana nyaya futi iya. Ona tikapedzera mungu vanongoposa ndo. Ita Zulu Addington Mkwanya iye naye Alec Gweja na King Mambuzi ana saba wenyama kumpakwezi na mai Chimbowa maita basa Manzwe here baba basi. Ndanzwa regai tidzoke tichitaura nyaya yataurwa na nephew Chimbowa timbopinda kamuchi paita munangu baba Isabel. Hello National FM. Bosho na kanyemba zvirisese. Ndiani atiziva ndiani ari kupi? Ari kune mukomana anetsa nyaya. Ngitoni. Zvirisese kanyemba. Unoiziva here nyaya iyi? Aiwa chipana ichi chatinetsa kanyemba. Chamatoividza paredhiyo soka. Vamwe vanhu vangabatsirikanishwa ndotenda Gweja pataura kuti mbuti dzinenge dzaitwa zvipfuyo apijiwe Gweja tokutenda nawo zvawataura izvi. Bozi moona nomukomana uya handiti. Kubva pakangoshaya mudhara wacho muna November ndo pakatanga kagemu kake kakandi. Okay. Ari kungobata mbudzi handiti. Achita muriwo handiti. Wana vachimurowa achimusiya akadaro handiti. Halo? Ari kungomuchaya achimusiya akadaro mbudzi dzacho dzoita se dzesowa dzakadaro handiti. Saka izvezvi so zvekuti mbudzi idzodzo manje dzakabatwa nadzo handiti. Dzinofana kunge dzimwe dzakutosvika kuma-8. Kozoti dzasina kubatwa nadzo dzacho hadzisitombozikanwa kuti dzingani. Ari mukuona? Saka chandinokurudzira ndechekuti zvipfuyo zvinenge zvabatwa zvaitwa madzimai handiti hazvidyiwe. Kunyepa here kanyema? Aiwa, hamusi kunyepa. Mukomana uyu anogara nani?
egani kugadzirisa pana bhozho paipai vataura kuti wati 2025 si 45 ya long Julius ana 25 years Julius ane 43 years 43 years 43 years izvezvi sofa ndau wake paakashaya muna November izvi akugara namai wake ndo aripo izvi amai vapenyu titi pafamily yavo titi hanzi andeswe kwamambo chichi hapana chinobhadharika vosi kana pamba pacho kana huku chacho hapana akamboroora here Julius kana kungofungidzirwawo zvake kungonzi aita musikana hapana bye Langton Chingoma gari kokuta wagari wakabeja Brown wese naale kugweja netimu anati ndombanya ndatenda matabasi tinotenda 43 years 43 years tasanzwa zita rake Julius ani kasunguka na Franco Slomo imwa Julius regati tacheza dzakwana bale wangu lekezane kati ngotakura kanitetekeri wako malizira tibve kuti anititani kubulikiza kana izi zatsudzurwa kana bozhongora icho chekuchinoi pamwe chete kana cheku Glendale kani midzanga dzakasona dzanga kadzakabata baba Isabionasi paita munango pantedu hello pa National FM wakomana wekangorongoro jive zviri kufamba here Mr Intelligence Calvin Zvopa Chingoma Farmer kuri sei kuchingoma farm kunofara zvaku KB yes wadzinzwa sedza nasi tisingade kupedza nguwa KB tikambobvunza kuti uyo muchinda anogara kana Langton Chingoma uyo mukomana ari kubata mbudzi uyo ndikuda tine chikumbiro kwanje kuti pakamboya wana assistant timbovabvunza kuti mutongo unoti kudii pane vanhu vanoita zvekudaro okay nekuti tanzwa wakawanda vamwe kudhongi vamwe kumbudzi vamwe kumabhurera asi hatikunya kuti mutongo wacho wari kusungwa wari kugara mujeri here kana kuti wari kungoripiswa mombe dzacho idzodzo dzavari kubata kwamambo bhozi akaripiswa mombe achadzokera unoibata futika tozoshaya muriwo saka tidamboti wambogare mukati kuti mhosva yacho kana ukabatwa unayo unofanira kakuspenda nguva yakawanda sei uri kuchitokisi zvisangoperere kwamambo bhozi akangoripiswa futi kwamambo bhozi takambonzwa mwana mambo achiti mombe yacho yangu nekuti yasviba munzvimbo orit mombe yacho anozoidii mombe yacho bhozi anongodzokera tingonobata futika okay aiwa regai tifambire nyaya dzacho saka tinoda kumboti vanhu vakadaro vakambobatwa harihabhu yavo yomboita jeri vombogara mukati vachishaya mhuka dzacho dzoti mbonoti vanoita ko vanenge vari mukati vanenge vari vanogona kupinda bhizika aiwa umo mune mubhadha manje umo ndo mune mubhadha hapana zvavanokwanisa kuita manje iwe ndave dzanyana kanyemba rege ningoti Boss London British chingaite mamukasei namai chingaite mai Nosta namai Craig murisei Langton Chingoma urisei tinashe goto raVictor Katio Shekman Matono Trimo Liba netimu mashasha yese Brian Madziwanzira Alex Gweja urisei aiwa maita basa wakomane kangorogoro jive maita basa muswere zvakanaka papa Isabel Nthawe Zadiana Mesaudo Mesendlovu ari kupitira tsopano pa mustudio tsono anenge achifuna kuti pata mumpatikatani ichokwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba yangu inoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndapota usabhipa sapita Zulu po rikiti bvu kanyemba bhonzo na Washington Marimira aka Bozhongora tigumane kamangwana 9 o'clock muntu wense pachimuti kuitira kuti mubve kaza munenge mapatiriwa na Bozhongora tichakusiyani na Mesaudo Mesendlovu.